Ketina sekupromisa kwaangaita kuti achapeta Doreen against Evangelist Chipangura azoita sekudaro akaexplaina kuti toxicity iri kumba kwavo yakamira sei uye the mastermind ndi Doreen zvichaita kuti asare asina hama. Vaexplaina zvakare kuti muchato waikwa Chipangura uyu wakapotsa watomisiwa pamusana paDoreen. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vanga vakatsamwa chaizvo maidomza vakati bodoka mwana uyu anyanyisa kuramba ongonetsana navanhu. Vaexplaina kuti Deborah akanoita journalism kuMSU nemukomana wake akaitawo geology kuMSU ikoko ndokusangana ndokudanana. Gogo vaisada kuti arohwe nekuti vaida kuti ambotangawo aita zvekushanda. Akadzidziswa naKetina vachishanda vari kuSouth Africa vachimubhadharira school fees. Saka Gogo vaidawo kuti at leastwo ambotanga ashanda adya mari yake asati arohwa. Doreen ndiye akaramba ongosimbisa kuti musikana ngaasakurumidza arohwa nekuti anofanira kumboti shande. Akaburitsa zvakare nhema dzekuti Evangelist Chipangura ava vakabvisa mimba. Zvambonyorwa kuna Mutisi Kuya. Akabvisa mimba yamakanika. Doreen akaedza zvachose kusabotaja muchato wemunin'ina wake akadhileya kusvika chero Bhudhi mukoma Dhotonya vatokonewa kusvika pamuchato wemunin'ina wavo vakakonewa kuita maduties ababa vamasomera avanga vakapiwa. Zvese izvi guys zvirimo muvidhio ino. Ndichafamba nemi zvishoma nezvishoma. So sezvatambotaura Evangelist Chipangura munhu wechechi vatori evangelist vane chechi yavanosevha. Avadoisa sermon vachitaura kuti kwavasomera kwakasharwa ini ndoga kuti ndive inini anofambisa vhangeri, vamwe vese vane life dzavo. So Evangelist vakaenda kulunch naMadam Boss vakatorwa photo zvichibva zvatsamwisa Doreen ndokubva atanga kuramba ongodhisa Evangelist vasina zvavamuita. Chimwe chinomurwadza ndechekuti Evangelist vanombotumigwa maEuro nasisiketi. Iye haatumirwe nasisiketi, anotumirwa namama. Then anosimboita masikiti anoita nasekuru Maraba. Oenda kumabhazi onotorana picture nasekuru Maraba ovaudza ndokudhakisai zvima small video zvaanoita zviya. Sekuru vatumira audio kuna Deborah vakati wonawo mwana wamai vako anondituka. Yes, anombouya kuti tiite zvimasikiti asi ini haandifariri. Anoti kana adhakwa anobva atanga kundituka. Recently akatumigwa maEuro naGogo ndokuenda kunodhakisa sekuru kumabhazi. In no time anga akuvatuka kati irombe vane mazivende chino nechino. So Doreen ndi Gogo's favorite, ndiye anotumirwa mari and anotry by all means kuti pasave nemwana anoswedera pedyo naGogo kuti vamupewo mari. Then sekuru vari kupopota zvakare kuti Doreen ndiye ane passport yavo yaakatoreswa naKeti mazuva Keti anga kugadzira kuti sekuru Maraba vaende kuIreland. Asika Doreen iyeye akuramba kupa sekuru passport yavo kuti vazvichengetere. Number 1. Number 2, Doreen ndiye akakonzesa kuti sekuru Maraba vasaende kuIreland nekuti Keti anga atotanga kugadzira mapepa asekuru. Ndokubva Doreen aenda kuna sekuru akati sekuru ngatiite zveFacebook zvinotobhadhara better than kuIreland. Ngatitukei Keti tinowana malikes, malove nemastars. Ndokubva vaita sekudaro. Keti ndokubva anozvivharisa akati aiwa panzvimbo yaMaraba isa someone else, right? Sekuru vanoswera zvavo kurengi, vanoti ivo vane zimba ravo mutauni imomuya. Doreen ndokwaanotoswera achiitira maskits nekuti zvinhu mazuvano hazvisi kumuitira zvakanaka. Ndozvangoita kuti Keti nangoti inini I forgive sekuru Maraba ndandisingazivi kuti vakaitiswa uye ndatoda kuti ndivatumire message but then ndakavabloka and since ndabloka munhu ine handiblokonore. So sekuru Dhotonya vakatosvika wani kuIreland titori bore and inini I was ready kuti nditore mhuri yangu yese ndivapinze muIreland sekupinza kwandakaita chero mama, but now I could not do that kuna Maraba uye kuna Doreen nekuti Doreen haana moyo wakanaka. Apedza ipapo Doreen pasame ghost
akatuka Shami akati, Shami, hauso kwaMasomera, hatisi hama yako, asi uri bhizi kuwatiswa nduwe dzaKetina. Ketina angopa jekesa akati, Shami anogona kuva asiriwo kwaMasomera, asi mwana wangu, nekuti mwana wasisi vangu, musikana mukuru wekwaba mukuru kwaMasomera, anonzi Letwin, uye takangokura tiri family iri close together. Asi Doreen uri kuedza by all means kudestroya family nehama dziri kure nehama dzedu dzepedo, unoedza by all means kuti vaende kure nesu. Toxicity iri kwaMasomera ndiyo yaita kuti Chikokiyana agare akadhakwa. Azvitaurira ega akati, wedu weka toxic relationships dziri panapa dzakacreatwa naivo Gogo Musalad nenyaya yefavoritism, ndo inoita kuti beta ndizvidhakwire zvangu. So Ketina ari kuexplain akati, Gogo vaisada kuti Debra aroorwe, saka nyaya yekunzi kwaimbodhensa mumabhawa eBramfontein chino nechino dzangova ungano, nekuti Gogo vanga vabatana pamwe chete naDoreen. Vari kuti vekwaChipangura ava vanhu vanorarama an honest living, zvekunzi vakatengesa Brongo, it is not true. Vane macompanies avo avainawo, asi kwanzi Evangelist vati havasi kuda kuti makambani avo aisiwe papeji raChikokiyana. Vati chirega iti explain zvakare nyaya yemuchato wekwaChipangura. Mainini vaitaura naKeti kuti muchato uenderere mberi vachibatsirana maarrangements, magauni chino vachisponsana vachiinda vakadaro. Then mainini munin'ina waamai ndivo vakazotoudza Gogo kuti Gogo, madii mati mwana uyu aroorwe, nekuti mukomana wake uyu vakadanana wani kuyunivhesiti kubva kare. So Gogo vakazopedzisira vapushwa nemunin'ina wavo ndokubva vabvuma, mari yavo ikatumirwa via Keti, nyaya yemarooro. Mwana akaroorwa, muchato wakugadzirwa. Ndo panozouya nyaya yeBMW yataugwa. Doreen ati anga neBM yake yakavata achidhiraivha usiku hwese. KuZimbabwe kuri kunzi kune imwe mota yaishandiswa nasekuru Dhotonya vasati vaenda kuIreland. So pakaenda Doreen kuZimbabwe ari kuti akanonoka kusvika kumuchato, right? Asvika ari kumuchato kuya akabva ati, mota yangu yafira pambudzi, huyai munditore. Sekuru vanga vatova ready kuti vapinde naEvangelist Chipangura muchechi, vachibva vamisa vanhu vakati, ndine sister yangu iribvawo South Africa, regai ndimanye ndimurescue. Sekuru vangu vati, hachirega ndisiye ndapinza mwana muchechi kukanzi, aiwa ka, mota yamuri kudhiraivha ndeyangu. Sekuru ndokumanya kunomurescue. Vakasvika kuya musikana akati ari kuda kumbotanga ageza, ari kuda kundoitwa makeup mutauni. Sekuru vakaenda naye zvakare kutauni, zvikaita 3 hours later ndo pavakazodzoka, maybe 4-5 hours vachindosvika kumuchato. Vakasvika yatova lunch. Patozopinziwa mwana wasekuru Dhotonya aitozvirwarira zvake kuti abate vatete vake, arepresente vekwaMasomera kuita kupinda nemuroora muchechi. Kaizi zvinorwadza kuti family yako inokusabotaja zvakadai. So Keti ataura zvakare akati, musikana anga ari rich mafirst days, achangodanana naSimba. Simba achangotiza mukadzi wake. Simba anoshanda kumabhazi kwavanobatiswa zvinhu vachibhadharwa chino nechino. So Simba uyu anga aine mota dzake dzodzo BM neimwe yaigara kuZimbabwe. Vainogara zvavo muBramfontein. Saka pakauya Ketina naChris nevana vachizovhizita, akati zvoni musatsvake holiday home, you can come to my house, munhu wese anowana pekurara. But now Keti aida kuti mhuri yake yese iungane avaone, but Doreen akainsista kuti munhu wese ngauye kuya. Maininiwo vakabva kuZimbabwe, iwo Evangelist Chipangura, ndokusvika kuSouth Africa kuti vaonane sewhole family. Asi kuri kunzi Doreen waitsvinya zvokuti vaikona kana kuvhura fridge kuti vape mwana madanoni. Konzi madanoni ndeyaRyan. Sisi kwai vaipfeka maBrazilian, life yanga iri yepamusoro, vachidhiraivha Benz chino. But now everything has changed. Tables have turned. Evangelist Chipangura ndo vakudhiraivha Benz, Doreen ava kune rimwe side. So
vari kuti ivo even the deaths dzemuchato dzakatochinjwa kaviri kese because Doreen aingoti aiwa ndee ndisipo achingotsvaka maexcuse kukachinjwa kechitatu chipangura ndo pakazoti aiwa bodo ina handichina date randichachinja whether muripo kana kuti hamupo the wedding will still go on. Ataura zvakawanda Ketina but ari kuedza kuburitsa kuti vedu weka Doreen ndiye anokonzeresa maproblems ese. 1 minute Doreen anowirirana mama, next minute gogo vatomublokawo nekuti ari toxic. 1 minute ati gogo vatumire mari ndeye mwana, next minute marabha kubudasa audio yekuti vari vese kupark station vari kumwa doro vachiita zvinhu zvakadaro. Shami hafaniri kuenda kumba kwaKetina nekuti hasi hama yavo. Ketina ari kuti aiwa Shami mwana wasisi vangu handingamuregi achitambura. Ketina atotaura kati ndaitoda kuti munhu wese auye kuisland kunyanya iye Doreen, taitova very close, asi Doreen akazondiaccuse achiti maybe ini ndinodana nawo naSimba asi handingambodani naSimba nekuti Simba akazodyiswa naDoreen, izvezvi haachakwanisi kana kuenda kubasa achingoteverera nemudzimai wake. Nyaya dzacho dzakawanda guys, but anyway Doreen atangana nachikokiana and nyaya yacho haizoperi zvakanaka, dzichaexposwa dzese pano. Kwataurwa yekudyiswa kwaSimba, unoshaya kuti hama dzaDoreen kwaakaroorwa dzinofila sei kana dzichiona zvinhu zvakadai zvichiitika. Kuinge muroora chigure chakadaro zvokwadi chekuti 1 minute moziva kuti mwana wenyu adyiswa, mwana wenyu ari kuswera kumba, hanzi anodya bhaketi remazai, anenge achichinja magiya achidya kreti rose ramazai, ndo zvinozomupa muviri mukuru wekudaro ifevareti yake. Tatoti zvimwe angatonojoina challenge yana taiti naKiki vachiputsa mazai, aiwa anogona kungotora kana kapu chaiyo. Do leave your comments on what you think about Ketina nesister yake. Vanofarira chaizvo kurwira paFacebook. Goze kwamaso.